tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka, uye ndichivimba kuti manga muri kubatana nesu pazvidzidzo zveRhapsody zvatinokutumirai zuva rimwe nerimwe. Ndogara ndichingokukurudzirai senguva yose kuti musadarikwa nezvidzidzo izvozvi. Zvidzidzei uye muzvitumirewo kune vamwe. Mose mugodzidza, mugosimba mushoko raMwari, mukurudzirwe neshoko raMwari nokugwinyiswa neshoko raMwari. Zita rangu ndoitwa Brighton Chitamba, mufudzi wenyu pamhepo. Ndichitenda mufudzi Chris zvakanyanya nokuda kwemukana iwoyo wavanotipa kuti tigone kusangana pamwe chete, tichidzidza shoko raMwari pamwe chete, tichisimbisana. Ndovatenda zvekare nokuda kwezvidzidzo zveRhapsody zvavanotitumira zuva rimwe nerimwe. Ndinoziva kuti zviri kuropafadzai, zviri kukurudzirai, zviri kusimbisai. Ndoda kuti ndibve ndapinda muchidzidzo chatinacho nhasi, chatinotora zvekare senguva yose mubhuku reRhapsody. Kwanzi hazvigoni kuti muKristu apiwe munyama. Haleluya. Kana ndikatogumira zvangu ipapa ndinoziva kuti shoko rinenge ratosvika. muKristu mutsvene, munhu akazvarwa kechipiri, hazvigoni kuti apiwe munyama, hazvigoni kuti mweya yetsvina ikanganise upenyu hwake nenzira yakadaro. Ngaitiverenge tsamba yekutanga, tsamba yaPita yekutanga chitsauko 3 ndima yepfumbamwe. Kwanzi mukaitirwa chakaipa musatsiva, mukapopoterwa musadavira, asi taurai kumunhu iyeye muchimuropafadza, muchirangarira kuti imi ndimi makapiwa maropafadzo. Haleluya. Mufudzi Chris votsanangura ipapo. Kwanzi kune vasinganzwisisi upenyu hwavo, zvinhu zvavo hazvifambi zvakanaka, saka vanofunga kuti vakapiwa munyama. Asi iwe ungava muKristu, shoko raMwari rinonatsa kutsanangura upenyu hwako. Rinoti hazvigoni kuti upiwe munyama. Kana uri muKristu, uri mwana waMwari, wakazvarwa kechipiri, hazvigoni kuti upiwe munyama. Haleluya. Kwanzi pangava nemhepo dzakaipa mumhuri yako, mhepo idzi hadzigoni kushanda mauri, hadzigoni kukanganisa zvinhu zvako. Hapana anogona kukupa munyama. Maropafadzo chete ndiwo ava kushanda muupenyu hwako. Unoona, ndosaka munhu achifana kuzvarwa kechipiri, ndosaka munhu achifana kuzvarwa patsva, nokuti tatotaurirwa nokutsanangurirwa kuti munhu akazvarwa kechipiri munhu wakaita sei, kwaye haagoni kupiwa munyama. Vanhu vakawanda vanochema nhasi, vanochema nokuti vanofunga kuti vane munyama yavakapiwa. Zvinhu zvavo kwanzi hazvifambi zvakanaka, saka vanenge vachifungira kuti pane wakavaitira utsinye, pane wakavaganhira. Ichokwadi zvinogona kunge zvakatoitikawo kuti pane akakuganhira, asi mwana ndosaka uchifana kuzvarwa kechipiri, nokuti kana ukanga wazvarwa kechipiri mwana waMwari muKristu, zvinhu izvozvo hazvichagoni kuitika kwauri. Mushonga hausi ungopotedza uchitsvaka kuti ndiani ungandibvisa munyama uyu. Mushonga ndokutsvaka kuva pausingagoni kupiwa munyama yacho. Ndo zvakanyanya kukosha, izvo ndo zvinofana kuitika kwauri, ndo zvaunofana kuvavarira kuita.
Kwaifungisisa mashoko atavhura nawo zvekare anoti, iwe wakapiwa maropafadzo. Tsamba yechipiri kuvakorinde chitsauko 5:19 inotiwo, saka kana munhu ava muna muponesi, yava imwevo mhuka itsva. Saka iwe wava imwewo mhuka itsva, wava mukuru kuna Satani. Satani haachina zvaangaita zvingagona kukukanganisa. Saka n'anga dzingavimbisa hadzo kukupa minyama, izvozvo zvose hazvina basa. Mishonga yadzo haichagoni kushanda pauri. Izvi ndizvo zvinotaura Bhaibheri. Tinozviverenga muna Nyumeri 23 ndima 23. Inoti, zvoun'anga Jakobho hazvimukuvadzi, kana zvokurengerera vaIsraeri hazvipi rushambwa. Kwai hauna zvaungaita vaIsraeri. Ndo vanga vari vanhu vaMwari panguva dzekare. Vainzi haukwanisi, hauna munyama waunogona kuisa pavari, hauna rushambwa rwaunogona kuvapa. Zvose izvozvo kwanzi hazvishandi pavari. Ndo zvawaita iwe, waponeswa, wazvarwa kechipiri. Ndo zvawavavo izvozvi. Kana wanga usati waponeswa, ndo saka uchifanira kuzvarwa kechipiri. Kwaiwe unofanira kuziva chokwadi, ndiko kuti chikushandire. Mwari vane zvavakataura pamusoro pako. Iwe unofanira kuziva zvinhu izvi. Zvisizvo unozongorarama uchitya, uchiita semunhu akasungwa. Nzwisisa shoko raMwari, ndiko kuti uve wakasungunuka. Izvi ndizvo zvatinoziviswa muna Johani 10:32 inoti, muchaziva chokwadi. Chokwadi ichi ndicho chichaita kuti mugone kurarama makasungunuka. Haleluya. Saka kwanzi, kana uchinge wazvarwa kechipiri, waponeswa, hongu hauchagoni, minyama haichagoni kuuya pauri. Asi unofanira kunzwisisa izvozvo. Zvinhu zvaunofanira kuziva, nokuti kana ukanga usingazvizivi unogona kurarama, unogona kutopota uchikanganiswa neminyama iyoyo nokuti hausi kuzviziva. Kwai vanhu vangu, ndivo Siya yechina ndima 3, vanhu vangu vanoparadzwa nokuda kwokuti vane zvinhu zvavasingazivi. Kushaya ruzivo ndo kunoita kuti munhu aparadzwe naSatani. Apa kwanzi muchaziva chokwadi. Chokwadi ichi ndo chichaita kuti muve vakasungunuka. Kureva kuti kana ukasaziva chokwadi, haugoni kurarama upenyu hwomunhu wakasungunuka. Hapana munhu anofanira kukubvisa minyama. Muponesi vakatotora minyama yako yose. Iwe wakazvarwa kechipiri, wava muna muponesi ava. Saka wava murusungunuko rwevanakomana vaMwari, wakasungunuka zvachose. Saka ngatiti pane ataura mashoko ekukupa rushambwa kana kuti munyama, ndiani anozoita kuti mashoko iwayo ashande muupenyu hwako? Iwe wava nemasimba anodarika aSatani, wava nemasimba anodarika imweya yake yose. Saka Satani haagoni kuita kuti mashoko aya ashande. Zvekare, uri mwana waMwari, saka Mwari havasi kuzoita kuti mashoko acho ashande. Saka vanhu panogona kuita munhu anogona kutaura mashoko okuda kuisa munyama paupenyu hwako, asi mashoko iwayo haana unogona kuita kuti ashande. Satani haagoni kuita kuti mashoko iwayo ashande, nokuti Satani iwe unotori mukuru kwaari. Mwari havaiti kuti ashande, nokuti Mwari uri mwana wavo, vanokufarira. Saka havagoni kuregera zvinhu zvakadaro zvichiitika mukati muupenyu hwako. Saka hapana chinogona kuitika kwauri. Haleluya. Wakatochengetedzeka. Namwe anonetseka, wakandinokora tsoka, wakazodai. Hapana zvese izvozvo. Ngaanokore tsoka dzacho kana achida. Handiti jecha raari kungononga. Kondini ndega here ndatsika ipapo. Vanhu hobho vatsika ipapo. Uye nyangwe zvikanzi hongu wanokora chii, agoitei nazvo. Hapana zvese izvozvo. Zvinongoshandira vaya vasingazivi, vasina kuzvarwa kechipiri kutanga, nevasingazivi kuti zvinhu izvi hazvichashandi mukati muupenyu hwavo. Saka usanetseka naizvozvo. Kwanzi mashoko aya
iwayo anenge ataurwa kuda kuisa munyama pamunhu pauri. Kwai mashoko iwayo anongoshanda mumukristu anofunga kuti ane munyama, kana kuti uya asingashandisi shoko raMwari pakurarama kwake. Ndosaka achiti shandisai shoko raMwari pakurarama kwenyu. Shoko raMwari harishandiri munhu akadai asingashandisi shoko raMwari. Shoko raMwari harishandiri munhu wakadai. Kwai kusatoshandisa shoko raMwari ndo munyama mukuru iwoyo. Kunge usingashandisi shoko raMwari ndo kunge uno munyama mukuru chaizvo chaizvo. Nokuti kana wakadaro, Satani unoita zvaanoda mukati muupenyu hwako. Izvi ndizvo zvatinoziviswa neBhaibheri. Tinozviverenga muna Zvirevo 13 ndima 13. Inoti munhu anoshora shoko anozviparadza. Asi iwe ungagara uri muna Muponesi, uchitendera shoko raMwari kushanda mauri, uchitungamirirwa naMweya Mutsvene, Satani haagoni kukubata pakadai. Unozongorarama mumaropafadzo chete. Unozogara uchikurira zvose zvaunosangana nazvo, uchidya pfuma yako, iyo pfuma iya iri muna Muponesi, uchigara uine simba rekutonga. Mwari ngavakudzwe saMwari. Haleluya. Saka kwanzi usanetseka. Asi muona chidzidzo chikuru chandinoona pachidzidzo chatapiwa ichi ndechokuti munhu ndosaka munhu achifanira kuzvarwa kechipiri. Nokuti munoona zvinhu zvinovhiringa vanhu kunyanya ndiyo inyaya yeminyama nei ndo zvinhu zvinovhiringa vanhu kunyanya izvozvo. Munoona vanhu vachichema, mweya yemadzinza iri kundikanganisa, mweya yemadzinza iri kunditevera, mweya yemadzinza yazodai, ndine munyama, ndine chi. Zvarwa kechipiri. Kana munhu akasazvarwa kechipiri, zvinhu izvi zvinomukanganisa, zvinomutevera, zvinotsvaka kumukanganisa mukati muupenyu hwake. Saka iwe unofanira kuzvarwa kechipiri, unofanira kuponeswa. Haleluya. Tisati tapedza pamunamato wanhasi, tichawana nguva yekunamata nevose vasati vazvarwa kechipiri. Asi ndoda kuti utevedzere munamato uyu. Tigopinda pane chimwe chikamu chandinoziva kuti chakakosha kwauri. Iti Baba vandinoda, ndinokutendai. Ini ndava muna Muponesi, saka ndava neupenyu hwemaropafadzo. Rima harichagoni kundikanganisa. Shoko renyu rakandisungunura zvachose. Ndinokurira zvose zvandinosangana nazvo. Ndarurama saMuponesi, saka ndinotonga zvinhu zvenyika ino. Ndakaropafadzwa, ndakapiwa simba rekutonga muzita raJesu. Amen. Haleluya. Ndoda kuzivisai nokurangaridzai zvekare kuti tiri kupedzisa vhuserere rekuporesa namufudzi Kristu. Saka izvozvi ndoda kuti ndikupe mumunamato wakaitwa namufudzi Kristu pavhuserere irori, vachinyengeterera nokuporesa vanhu pasi rose. Paunonzwa munamato iwoyu, ndoda kuti ugamuchire. Kana une zvirwere munyama yako, uine zvisina kumira zvakanaka munyama yako, ndoda kuti ugamuchire munamato iwoyu, uchiziva kuti paunogamuchira saizvozvo, newewo unobva waporeswa pachokwadi. Vanhu vakawanda vakaporeswa nemunamato iwoyu. Vari kudzimba dzavo, vari kunyika dzavo, vari kwose kwavari. Zvirema zvikasimuka, nhuta dzikapera, zvirwere zvakakonekwa kuzvipatara zvikatopora, newewo uri kuzopora iko zvino. Saka ndoda kuti ugamuchire munamato iwoyu, uchibvuma kuti unopora nokuda kwawo. Mwari vakuropafadzei. Amen. Bata paunoda kupora iko zvino, bata paunoda kupora. Kana ari mwana wako mubate. Kana ari munhu ane nzeve dzisinganzwi, isa zvimwe zvako munzeve dzisinganzwi idzodzo. Kana ari meso asingaoni, bata meso iwayo. Hazvina basa kuti chii.
Kana munhu iyeye ari chirema, bata musana wake, ingoita zvandiri kutaura, bata musana wake muzita raJesu Muponesi, mwanakomana waMwari vapenyu. Ndinotaura kumweya wakaipa unorwarisa vanhu, mweya unopofomadza vanhu nokuremadza vanhu nokuita kuti vasanzwa, mweya yose yakaipa iri kuremadza vanhu, mweya iri kurwarisa vanhu, ndinokurayira iko zvino muzita raIshe Jesu Muponesi kuti ubude mumiviri yavo, buda kubva mumiviri yavo iko zvino, varegedze muzita raJesu. Ndinokuporesa uri kwauri ikoko, ndinokuporesa uri kwauri ikoko, ndinokuporesa kubva mumarwadzo ako muzita raMuponesi Jesu. Pfuma kuti wapora, ndinorayira kuzvimba ikoko kuti kupore, zvose mapundu ese abve pauri uporeswe muzita raMuponesi Jesu. Wapora, wapora, marwadzo iwayo ari kubva, chirwere chiri kubva pauri iko zvino muzita raMuponesi Jesu. Vatende iko zvino, vatende iko zvino, vatende iko zvino. Watozviitirwa, wazviitirwa, wazviitirwa. Zvose zvanga zvichirwadza munyama yako zvabva, uye uri kunzwa kuti wanaya, wapora. Chivatenda nokuti wapora, vatende nokuti wapora. Zvaitwa, zvaitwa. Haleluya. Waitirwa, waporeswa, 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 waporeswa. Oh, haleluya. Makazia strakia bakosa, straka bakonse la trakia bakopa. Shoko renyu rinogara, rinoshanda narini, matenga chapera, nyika ichaguma kosara. Shoko renyu, shoko renyu rinogara, rinoshanda narini, matenga chapera, nyika ichaguma kosara. Shoko renyu, rinogara, rinoshanda narini, matenga chapera, nyika ichaguma kosara. Shoko renyu, vanhu vekare shoko renyu,
shoko renyu iguru rakabata upenyu wangu shoko irori rinomba upenyu wangu ndiro zose zangu shoko renyu rakabata upenyu wangu shoko irori rinomba upenyu wangu ndiro zose zangu vanhu vekare nevachauya vakatendeka kwavari vose ndikakusaka chivimba neshoko renyu Ishe vanhu vekare nevachauya vakatendeka kwavari vose ndikakusaka chivimba neshoko renyu Ishe shoko renyu haripikiswe harina ungaramba shoko renyu rinovimbika rinoshanda shoko renyu haripikiswe harina ungaramba shoko renyu rinovimbika rinoshanda shoko renyu haripikiswe shoko renyu rinovimbika rinoshanda shoko renyu haripikiswe harina ungaramba shoko renyu rinovimbika rinoshanda shoko renyu haripikiswe harina ungaramba shoko renyu rinovimbika rinoshanda shoko renyu haripikiswe harina ungaramba shoko renyu rinovimbika rinoshanda vekare nevachauya vakatendeka kwavari vose ndikakusaka ndichivimba neshoko renyu Ishe tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa, taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy.
titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcoCash, rovai namba *151*2*6 *58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari pa internet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.